Kune chiitiko chaitika munzvimbo yeChishawasha mangwanani anhasi apo vamwene amai vemurume vaonekwa vari mumba munorara mwana mudiki. Zvakatyamadza veruzhinji vasara vasina remukanwa vasina remuromo pachiitiko ichi. Mukutsanangurwa mukutaurwa kwenyaya iyi zvinonzi vamwene ava ndo vanga vari kukonzeresa urwere hwemwana pamba apa. Kuti tinyatse kunzwa zvizere, regai tipinde munyaya yedu zvakanaka. Mungatizive kuti chaitika panapa murume ari papi baba womwana uyu? Eh, mungatizive kuti baba chii chaitika panapa zuva ranhasi? Mazuva matatu adarika ndakapiwa nhamba dzasekuru Musundagore vekuZimuri Park. Ndikaenda kuZimuri Park nemwana wangu nemudzimai wangu naamai vekubereka mudzimai wangu. Ndakasvika ikoko ndikabetserwa. Sekuru vakati vanoda kundiputira mhiko yekuti ini ndione ndega munhu ari kutambudza vana vangu. Ndopandikapiwa mhiko idzodzo ndikanodziisa kumba kwandikanodziisa kwandogara. Ndadziisa kumba ikoko kunze kwakuedza zuva ranhasi ndopandaona mai vangu vekubereka vaonekwa vari muimba inobata vana vangu. Ndochishamiso chakushamisa usiku wanhasi. Zvakanaka, saka tingati zvinhu zvaitika nguva izvi zuva ranhasi. Zvinhu izvi zvaitika nguva iyo yazvo ndakana 10 minutes past 4 5 vakuedza. Ndopanguva yamaona chiitiko ichi. Yandanga ndichiudzwa chiitiko china mai wangu. Imi matozofonera kuti zvaitika mukati menyaya mamutswa chii chaitika? Ndamutswa muimba ndinobata mudzimai wangu namai Hama dzinodiwa zvinopa tsitsi zvikuru sei. Eh, mhuri yeZimbabwe taikumbirawo nzeve takachikumbirawo nzeve sori zvenyu tokumbira nzeve dzenyu eh, tiri kunzwa nzizo pana amai vanga vari panapa vanova amai vemudzimai ane chiitiko chiri kuitika panapa ichi eh, chii chaitika amai vemunhu Mati makaenda kunonzi kwani? Sekuru Musundagore ava makavaziva sei? Akabva atsvaga mumaWhatsApp nemumasocial media achibva aona tikati kuti mwana aingorwara takafamba kwakasiyana siyana mwana yangopereseka saka napereseka tikati aiwa ngatimbokuemukwacho saka Tipewo nzeve mhuri yeZimbabwe. Taona mbuya awa watoona. Ndashamisika kuti wauya sei. Saka mazivisa mazivisa here kumusha kwacho kwamuri kuti kwawabva kuGweru mazivisa here kuti ndizvo zvaitika kuno? Ah, musikana ndiye afona kuti uyai muone zviri kuno. Saka zvakanaka chiitiko ichi muda kuti muchizivisa paukama hwenyu here kuti zvongopera zvakanaka nekuti ndiri kunzwa mutora zveveukama. Eh, tiri kutokumbira tatopinda sezvo tasvika tauya kwasekuru pano pasekuru tauya kwasekuru ndivo vachapedza dare isu mwana hatikwanise kumuona tiri kutotya kuti tisvike zvikuru sei zvakanaka mhuri yezimbabwe ndipewe nzeve ndanzwa kunzi pane vakoma vemunhu uyu varipo mungatore kuti ndikuti kudii nechiitiko ichi Chokwadi ndarwadziwa nechiitiko chaitika pano ndatofonerwa mhanyai muone zvaitika kutosvika kuona nemunun'una wangu ndo vari kuroya mwana ane nguva munun'una wangu achibatikana achirwara achiita nhumbu dzichingobva ndakasingaziva kuti ndamwene wake akabva vamudaro ndarwadziwa kani ndarwadziwa nezvaitika izvi Chiitiko chakadai hachina kunaka chaitika mukati mezvikoro. Kuti vanhu ngavasiye mabasa akadai haana kunaka. Chiitiko chakadai chirikuitika mukati menyika yedu chiitiko chisina kumira zvakanaka. Zvakanaka mhuri yeZimbabwe ichakukumbirai musanetsane henyu, musanetsane henyu. Ndinoda kuti muite zvekuwirirana mufambise nhau iyi nenzira yakanaka sematangira amaita zvinhu izvi. Ndinoda kuti zvipere nenzira yakanaka. Saka ndichakumbirai mose eh, mhuri yeZimbabwe tiwane nguva yekuti titaure tionesane tibatsirane. Ndinotenda.